Ini ndakashandira muIndian as a domestic helper. Now akuramba nemari yangu. Ari kunditi hanzi wanga usingaiti basa nemazvo. Last day randakashanda pakaita load shedding. Ndisati ndaaina hembe dzake. Time dzangu dzekuchaisa dzikakwana. Now akuti tanga wauya waaina nekuita redo imba yese because mwedzi wese hapana zvawakaita. But pese pandaishanda during the month hapana zvavaimbotaura. Also her husband raped me 2 weeks back. Ndiri mubedroom akabata zibanga. From there he never showed up. Ndiripo pabasa. Hapana wandakaudza. I stay with my husband. I could not even face him to tell him such. Now my problem is ndakurwara. I'm bleeding non-stop. Ndane hemorrhage. Ndakuda mari yangu ndinoona gaina. Ari kuramba nemari yangu. So my question is ndikaenda kupolice will I get help? Uye nyaya yerape iyo vanoitambira here since it's now 2 weeks later. Uye mari yangu ndinoiwana here. I could not even report because I was threatened. May you please help me guys.